1960 ndopandakatanga chikoro Subway yakunzi grade 1 izvo. Ndopandakatanga kuziva kuti minda yedu ndeiyi ndakusakura 1960. Ndobva ndakuvawo kuenda kuchikoro ndingori munzvimbo yepaMutaza umo ndakabarirwa. Ndobva ndazobva ndakuendawo kubasa ndakura. Tichingorima minda iyoyo nevabereki vangu. Ini ndizoti vabereki vangu vakatanga kurima rini handina kuva ndina ruzivo. Ndozivo pandakazotangira 1960. Zvadaro takarima minda. Varoora totoroora nevakoma wangu watatu topiwa minda kugoverwawo paminda iyoyo kunzi iwe unorima apa, iwe unorima apa, iwe unorima apa, kugoverwa nevabereki. Zvadaro tichirima kudaro tichirima minda yedu kudaro ndakazoshamisika ini ndava pamusha ndaritaya. Ndakaritaya 2013. Ndapamusha ndakashamisika 2017. Mwana uyu angosvika paminda ipapo kwakungorima imwe minda miiri. Ndakarima minda iyi yakarimwa nemombe dzasabhuku wake iye akadyara. Ndaona zvadaro ini ndakaenda kwasabhuku wangu Matendezvo ndikati ndozva ndaona kumunda. Sabhuku wakati aiwa hazviite pasina kutaurirana zvabva nekupi. Tobva andeite kwasabhuku wake tobva taenda. Sabhuku wayava wakanyepera kunge kusanzwisisa kuti zvinhu zvakafamba sei, asi ari mukati mazvo nekuti mombe dzake ndo dzakarima nevazukuru wake. Nganzi no ngatitaurirana. Kwakutaurirana pamunda paya takaungana akutsigira kuti minda iyi inofanira kunge iri yemwana uyu haangangouyi koorima kuita zvekuti ingangovi nekuti haangangouyi kootanga nekurima. Ndikati zvafamba sei? Hapana, inini uyu angoti minda ndeyangu. Baba sekuru wake inini ndakakura waripo, baba wababa wake. Baba wake newanin'ina wake watatu hapana chakaitika ipapo. Kumbotaura hapana akambotaura nezveminda kana kusvikira wafa. Hawana kufa vari wana vadiki, wakafanira kutokura vanhu vanga watochembera. Saka sabhuku wakapa mitongo yavo ini haina kundigutsa. Ndobva ndataurira Ishe Mukoi kuti ndonyaya dzadii nadzo. Saka Ishe Mukoi kwete, nyaya yeminda inoenda kwamambo. Ndobva taenda kwamambo patasvika kupiwa zuva rekuti uyai tizotonge nyaya. Ndobva tauya kuzotokwa kumusoroko kwaMuchira Hondo ndokwakuina mambo panguva yacho. Mambo akatonga nyaya, iye haana kuuya. Ini ndii ndega ndandiripo, haana kuuya. Hapana wekwake akauya. Ndobva yatongwa zvikanzi aiwa enda urime minda yako, nyaya yapera, minda ndeyako ndimambo. Ndobva ndapiwa pepa rakabva kwamambo iro ndiinaro. Ndapiwa pepa iri ndakurima minda semazuva ese. Adzoka zvakare auya akutanga kukanja zvidhina, kutema miti pakati muminda imomo. Zvabva nepi futi. Ini ndingoti kune wakuru wangu, urikuona here zviri kuitika? Zvikanzi naIshe Mukoi no ngaiende mberi futi. Pataenda kuCivil Court tobva takaenda ikoko. Asi iye anenge achipiwa mapepa ake asi hauyi, haana kuuyazve kuCivil Court. Maona haana kuuya. Obva vapa judgment yavo zvikanzi minda ndeyako, enda unoshanda muminda mako semazuva ese. Ndadzoka tiri kushanda kuminda. Tagara watangazve handidi kuona munda panapa. Ini handitye, ini ndinouraya munhu
handiite zvekutamba izvo, handidi munhu anopinda gore rapera takanzi wapedzisira kurima minda iyoyi hamuchapinde futi imomo. Saka zvakazoitika gore rine muna musi wa8 January uno mwana wangu wauda kurima, ndobva akubvisa matombo muminda imomo kuti iwave kurima, ndobva auya munda mune mwana yeye, ndobva wasvika kurowa mwana wangu ari mumunda make, ndobva wamurowa mwana waya, ndobva auya uko ndiri ndarohwa nani saka ndanoitoni ngati kana nyaya yasvika pakurohwa hapasina maitiro, enda kumapurisa. Asi sezvo iri nyaya yeminda unobva waenda nekwamama, nekuti yeminda inoenda kwamama, asi yekurohwa tanga waenda kumapurisa. Ndobva aenda kumapurisa vamanikabhira, mapurisa obva mutsanangurira zvikanzi isusu kana warohwa unotanga nekwadhokta wozouya pano wane tsamba yadhokta. Ndobva aenda kwadhokta kugeneral hospital, ndobva aonekwa nadhokta, ndobva apiwa tsamba. Akapiwa tsamba kwanga kwatodoka, haana kuzogona kumira pamanikabhira, akazoenda kumanikabhira mangwana osvika upa mapurisa tsamba kuti ndizvezvi zvikanzi right. Ndobva waenda naye nemapurisa aya kumba kwake, hamene zvawakasvika utaurirana ikoko. Ndobva adzoka, ndobva auya kuno kwamambo kuno kwakutaura nyaya yake. Zvakanaka, ndobva wapiwa zuva rekuti uyai titonge nyaya. Zuva ravakapiwa nderezondo rapera musi wa18. Ndobva tauya pano, nyaya haina kuzopinda panguva dzanga dzapera. Saka ndo muchina chatakatadzi tiuye, takazofonerwa kunzi dare raSatani kutaura nhasi. Ndo nyaya dzatinadzo, hapana rugare. Kana usangana munzira anongokuvhundutsira. Ini handityi munhu ndiri munhu musina kukwazisana, apa muri kupfuudzana obva asvipa mati. Ndozvaanoita, haanei kuti asangana nani, munhu wese kubva kwangu. Ndamira pamberi pedare ramapurisa. Ndamira pamberi pedare ramapurisa. Zvese zvinhu zvechokwadi. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Ndenge chabatwa nemhosva. Ndenge chabatwa nemhosva. Mwari ndibatsira. Pamusoro ichakanisa. Alright, zvataurirwa atisopedza nguva. Because nyaya iyi kungokutaurira zvekuita. Because pane majudgments two arapa. Ese ari against you. Wakadyiwa nenyaya yakwamambo, ukadyiwa nenyaya yekucivil court, ndizvo. Changamire. Panyaya yekutanga yekwamambo, nyaya yatakatonga pakutanga padare raSabhuku, panga paine maSabhuku matatu. I'm not worried about that. I have my lower court. Nyaya yekwamambo Changamire, ndakapirwa samofa. Ndikafona musi wa7, ndichinzi ndinodiwa musi wa9. Ndichiti ndakundikana pane urwere hwemusha medu madzikoma angu atatitiro tikakawadza navanhu kudare. Ukaita zvinoitika panozozi ndiye wakakonzeresa. Ndikafona ndichikumbira excuse, ndikati ndichakuupdata mangwana. Nemudare nekudi kwati ndiri secretary ndinodai maSamon. Ndakatora sub number paSamon ndakapirwa. Handina kupiwa update. Izwa. Kana riri dare kana wanga kakumbira ranga risingaisi nyaya yako paroo inyaya dzemudziwo. Nyaya yedu yakatobviswa ipapo because wakanga wakumbira. Icho kwadi mama. The fact sekuti haina kubviswa yakaenderera mberi. Pane zvinhu 2 zviripo zvakaonekwa. Isaidha inyaya yekuti wanga uchinyepa kuti une dambudziko, iwe usina dambudziko. Saka the fact yekuti hauna pawataura wega iwe wati kwakazi chakuupdata, so it means you were not updated. So if you were not updated, it means you had to attend court. Because wanga usina mvumo, hapana pawataura kuti wakapiwa mvumo yekuti usauye kudare nanhingi. Hapana. Wati wewe ndakazi ndichazotaura.
usina kuuya handiti ndobva papiwa default judgment. Default judgment yapiwa because hauna kuuya kudaro handiti izvo yapiwa unoziva kuti wakakumbira kuti hausina kuuya uri kukumbira kusauya kudaro handiti kubva wadii Changamire judgment ndino challenge kana ndini judgment no challenge kana ndapiwa judgment hau challenge izvozvo judgment pawakapiwa ndipo waifana kuti apiwa against that judgment. Changamire ndakamira panapa judgment andina kuipiwa ndozvo nditoziva kuti judgment irizi iripo ini nangasi judgment chandisi ende andina kuiona. No, it's okay. Hauna kuiona kupa wakaenda kucivil court andinombenda usiku kana mapepa ekucivil court samone civil court andina kuiona andizoti yakapiwa ani saka izwazvo iyi mapepers ari panapa saved on Brian Badzo unomuziva Brian Badzo andimuziva Brian Badzo unomuziva andimuziva anozi Brian Badzo ndiani anozi Brian Badzo ndiani ndiyakasukirwa ari pamba saved on Brian Badza relative who accepted service on behalf of the defendant after explaining uyu ndi message of court mutarinyora ndakutanga kuita riko Brian Badza muloja wakagara pamba pangu zvakatopera kana akatosevwa aripo pamba pako mutemo nyangwe mazuva ano nyangwe someone unokasosiwa pacheya bedrowe pakitchen because vanhu vakawanda mhane tsika dzekuti someone kana richiuya maisojairo kanzi ndisakasaina it means anauriona usvika mukoti womira uchiti handauriona no mazuva ano aripo iyende anosiyirwa saka Brian akapiwa ndobva apiwa asi ukoti hauna kuenda ndii apa ukoti hauna kuenda nenyaya yekuti wanga uri kubhesa kuti handina kupiwa samu ndichasvika nditi handirizizivi saka koti haina kumira ndobva yaenderera mberi ndobva wapiwa kuti another default judgment against you. So it means right now zori kuita iroyo because default judgment you were saved. Aiwa civil court kai judgment yakapiwa iyi haitadzi kukupa judgment yakatokupa judgment because wakutoita izvizvi zvandakutoita kutsvaya kukubatsira chete kuti uone zvaunofana kuita kana usikadi kuenda kujeri because what you are doing right now ndo chinonzi contempt of court izvozvo tone mhosva yecontempt of court uri kuzvidza dare rakatonga rikakutaura kuti ibva pamunda ipapo munda usiri wako siyana nazvo ipapo ibva ipapo munda usiri wako ndo zvataurwa nedare ramambo ndo zvataurwa futi necivil court asi munda usiri wani wako saka iwe kungoona gumbo rako mumunda imomo yatomhosva icontempt of court izvozvi izvi bamwe zvamunoita musanetseke naimo endai kumapurisa nejudgment motosvika mapurisa anoita achitomutora izvozvi zvaari kutoita izvozvi so ari kutozvidza dai inde nyaya kana yaenda kukoti yapiwa decision namajistrate musazodzokeri nayo kunoumba kana yatobva pamajistrate kana unoda kuapila against decision yapiwa namajistrate waakuenda kumusoro kuhaikoti hauchadzoki futi kunoumba because kuno kudare ramambo rakatotonga kudhara rikapa judgment richitaura kuti minda ndeyasakaroma kwamakaenda kukoti kwamajistrate ndobva ndobvaita uphold decision yakapiwa nani namambo kuti minda ndeyani futi ndeyasakaroma saka uyu ari kuramba manje achiti minda isi yasakaroma handi iye ari kudyiwa nemhosva kweso atone mhosva yecontempt of court imi dzokai kumapurisa mutaura mapurisa otoya achitomutora otongerwa mhosva dzake because kana chinhu chinisudaichi
unodai wakatodii wakaita appeal against this decision because iyi case ndeya 2018 it's 2018 it's 2018 muna March civil court. yes 2018 muna March Changamire pane pasinaomira zvakanaka. Judgment yekamachoka Changamire handina kuipiwa. Civil court handina kuiona. Dzese dziri 2. Judgment yekwamambo yanga iri kumuswa 2017 musi yekwamambo judgment yanga kumuswa 9 December 2017 yekwamagistrate 2018 saka iwo zokuti utaura kuti judgment hauna kuiona alright ndokubvunza very stupid question ndiwo ataura iwo ungati iwewe pawakakumbira kwamambo kuti handisi kukwanisa kuuya nhasi handiti ndaita dambudziko ndichazouya wakazopiwa zveri rimwe zuva rekuti zvosina kuuya musi wakati chiuya musi wakati andati ndakatadza kuana ndichauya ndakati ndinokumbira kuti mundichinjirewo zuva ndozvandobvunza ndati wakazochinjirwa here zuva mukoma ndati makazochinjirwa here zuva kwete saka ubva 2018 mutombo nyaya yakapera ndozvamunonditaura andisitombodzati kune zvinhu zvakafanana nezvi Changamire amuzozibadi chena una Brian badza wamubvunza kuti Brian 2018 pane tsamba yakadai wakandisungisa because Roger mipamba pauka nekatyirika kuti maroja kudzingwa haangaimbotadza kumupa tsamba yako yasvika tsamba yarendrod yasvika Roger rocheketa achimbotambira nemvura Changamire inenda ndokubatsira chienda wocomply enda wobve pamunda ipapo siyana nezvauita pamunda ipapo izvo zviminda usi wako muta ndikwasakaronga kana uda kuti appeal against that decision chienda kuhigh court pamusoro Changamire inini mumunda handipinji mumunda handisi kurima patakanesana nevakomana sematauro aita baba ndakaenda pasabhuku matendezvo ngokuti pakapiwa judgment nemasabhuku ndakakanya mutima izwa pamusoro Changamire ndokubatsire pese pautaura sabhuku haana dani ndandisingadi kuti titongwa asingada kuti tienzanise tioneswe tiri pamwe chete ndakakumbira kuti ndoda kuwaka ndakukumbira kuti zvidhina zvanga zviri apa nditori ndiise kumunda handiti sabhuku akati ndipe mutete ndikati handisi kumhangara kuti tiwirane tinzwanane hatisoda kukananga kugara dare kudini chingonzwa kuti vanoti kudini kana vachati hazvikwanisi ndosiyana nazvo chakazoti tizosangana nedhete ratawana baba muna January munomu ndakasvika mukoma ava hanga vasi kunhonga matombo vanga vari kupusa foundation yandakavaka 2014 mumunda imomo ndopandakati mukoma ndo zvamaona zvakava here mustendi mavo zvokukozwa nejudgment inga ndakakumbirawo zvasine mapepa ndikati ndokumbirawo mapepa ndimaona handina pepa randinaro izwa wanga usikatadzi kukanya ba because judgment wanga inaye in their favor wanga usikafaniri kuuya kokukumbira iwe because zvawanga wakaita zviri wrong saka iwe kuuya kokukumbira zvakafanira to justify something chiri wrong and you try to justify it ndakuona wabatwa nemapurisa warubhema mbanje handiti wobva watongwa kuzowabatwa uine mhosva yekubhema chii mbanje woti asi mambo mbanje ndandi kubhema hangu asi handii ndakadzima kana kutengesera pandakanotengeserwawo handiti saka endei musungu akanotengesera you are trying to justify a wrong handiti akamutengesera mari mbanje ari wrong iwewe wabhema mbanje uri chii uri wrong simple wakaenda kuwaka usina mvumo asi you want to justify kuti kuwaka kwako kwakuri pamusungwa zvakabvumirana wakuda sabhuku kuti ayananise chii waka wakaipa pasi pamusha usiri wako izvo wakambowaka mushayi wakamboenda kuda sabhuku kuti ndinoda kuwaka sabhuku wakati waka hapana kwatisina kuenda bachaka saka iwewe nasabhuku wako akazokupa nemombe dzekurimisa kana ndimunoziva zvapakaita pandakatotora nyaya yekuwaka baba ava ndakatopinda mumba mavo kuramba zvavo asi ndakapinda mumba mavo ndikavatsanangura zvamavutaura zvapakaita nababa hazvisina basa chaane basa mapepa aya
You need to change these papers. And the only way you want to change your papers is to appeal to the High Court. Change them, and then go to the